One of the problems that inadzo muZimbabwe kada kudzitarisa ndedzekuti vana veZimbabwe vanosenzesa ma-emotions kurana ma-political issues. And in Zimbabwe, we have got a very, very big problem, and it's very serious. Tinema political criminals are in Zimbabwe. Vano understand kuti relevancy is a commodity which can be merchandised for cash. That is why I'm trying out Zimbabwe hatina opposition. Opposition iri muZimbabwe ndeyekuuya kuzotamba political drama to paint democracy, so that on the other hand our regime can be rated as a democratic government in the international community. Vanenge vachingoda credibility chete, kwete kuti vanenge vachida a balance and check on the service delivery yavanenge vachiita during their government. Therefore, mchaona kuti ma-individuals mazhinji tichangogara tiri muma-cycles. From the time patakaita a political activity in the opposition, ndakambotaura kuti the initiative was not ours. The initiative of funding the democratic space kuti tive an active political opposition yakavhura maziso evanhu kuti we can lodge a constructive criticism against the government and start checking them to balance whether they are delivering to people for them to make a political choice. Haina kuuya ne-initiative yedu. It was a Western funded and counter attack to the land reform yakange yaitwa, because after that land reform pakaitwa a political and economic sabotage to actually make the program fail, even though yanga iri an unnecessary move, because already that program had already failed, because yaka hijackwa nema criminals. Damdziko rine ZANU-PF DJ ndere kuti ZANU-PF haina ma mechanisms to check the accountability on whatever program they roll out. Vanogona kubudisa matanzi erice nhasi oenda kunopiwa vanhu 1000. Matanzi iwa erice anenge ari 1000 bags dzinofanirwa kusvika dzichipiwa kana one person per bag, but kunosvika about 200 dzoshayiwa over 995 people. Then 800 dzoshayiwa amongst 5 people. You understand? Hazvina anozoti ko iwewe maita zvinhu nemazvere. That is why muchiona kuti our Ministry of Finance inosainira macheki anenge ari ma-billions to show kuti the country on its own, it has got capacity. But mozonoona kuti ma-billions anosainirwa iwayo achibuda anenge ari kunobhadhara nekusetla ma-invoices ari inflated. Ndosamuine nhau dzana Trabablas interchange dzirunzi dzakasensa over 90 million US dollar. You understand? But check on the quality. Chii chinenge chakaitirwa 90 million ipapo? Hapana. Saka basket raTisrael rinodzudza pasi. Vanodira zvakanaka, but zvizhinji zvacho zviri kuperera pasi. Ndo dambudziko ratina. Saka problem yataita ndeyekuti the opposition yakatanga kuona kuti it's not capacitated kuti ibvise the regime power. Therefore they garner the support from the masses of our people. Voita political relevance inoshkichidzira the regime. The regime yodzoka nekuda kuti inonyatsoziva kuti opposition inowina ma-elections. Kana yawina ma-elections opposition vouya vonegotiata, then the opposition yotora mari vosustaina the lives of the little people vanenge vari ma-prominent political players for 5 years, then vodzoka voita ma-victims. So iroro ndo dambudziko ratinaro. Ndosaka muchiona political landscape yedu yakangozara nema-infights asina kana nebasa rese. You understand?
vanotanga kurwa kana vachinge valuza, then vabirwa ma-elections votanga kuita mafights, poitwa mafights, then from there vasiyana, umwe wekuti ndakusiyana nemapolitics ndakunogara kuEngland, umwe anobva ataura kuti inini ndatobuda mupolitics macho, wobva ataura kuti inini ndandosapota vanhu vakambondisungisa, then vomboita zvakadaro, umwe woti aiwa tinofanira kuita constructive type of opposition, obva anogara kuti ndini ndatova inini the leader of the opposition, then vamwe vanenge vachimanyawo vakadai, you understand. Then at the end of the day, kana nguva yema-elections yakusvika, vanodzoka vobatana futi, vogadzira a very vibrant movement yotengesa ma-promises without formula to the masses, masquerading sema-Goliath vanogona kuisa vanomasquerada as vanhu vanogona kuisa the Goliath, ZANU-PF. Then potopinda ma-elections zvoitika futi, so you will come to realize tichangogara tiine cycle iyoyo, ndava vanhu vedu vari kuseenzesa ma-emotions to take ma-political decisions. That is why muchiona kuti tiri kuti isusu vanhu ngatipinde ma-grassroots, tidzidzise vanhu, because vari kunatso kunetseka pamusoro penhau idzi vanhu vari kuma-grassroots, ivava havana chavanoziva. Ndakambotaura panapa ndichiti Zimbabwe Independent Movement hatina kana basa netown, because town inomaketwa nenewspaper, town inokambenwa neinternet, town inokambenwa neredio, hatina basa nazo. Problem iriko ndeyekuti musangano unosimbira kumasero zvinotaura ZANU-PF, endai munoona the formation of ZANU-PF kuma-grassroots. Ndosaka tiine vanhu vari kuma-grassroots vachiita zvekuma-grassroots. Dambudziko ratakutoita panapa nderekuti vanhu vari kuma-grassroots vari kurarama under the attack. Pane chinhu chinondinetsa chiri kuitwa neZANU-PF, yekuti havade kuti vagadzirise a land reform inoitwa distribute equally to the citizens, kuti umwe naumwe ange aine land yaanoti ndo pamba pangu. It's not about maprazi, hatisi kutaura nezvenyaya dzema-commercial land, tiri kutaura nenzvimbo dzekugara, kuti mhuri iwane painogara ichirima chibage chainodya nemhuri yacho. Hapana ari kuda zvinhu izvozvo. Ndava land is one of the stronghold upon their marketing strategy ne-campaigning strategy yavo, vachiseenzesa ma-chiefs. Ndava vanhu ivava vanenge vachiudzwa kuzi mukasavhotera ZANU-PF ndokudzingai mupurazi muno. Ndikanzwa kuti muno maita vote ye-opposition, saka munonoona kuti win inenge iri kumapurazi inotori win inenge iri yevanhu vabatwa chibharo. At the same time, opposition inenge ichimhanyawo kuwina ma-cities muma-towns. This political approach tikasaigadzirisa, hakuna kwatinogona kuenda nenyika yedu. Izvezvi manje muchaona zvimwe zvima-formation zvese zvakanga zvichitanga zviri kunoparara manje, because ma-big Goliath e-political opposition vachasangana manje vogadzira formidable, but tonosangana tabirwa kumberi, then tobva tazi trust the process, zvinebva zvangopera zvakadaro. This is a narrative we need to push, and it must be known from the time patakapuhwa the dummy yekuti you must push a regime change tokubatsirai ne-economic sabotage yakaita ma-delegation yakabva munyika achinokumbira ma-sanctions kunze. Handisi kuvablema, it is a strategy inoshanda kukumbira ma-sanctions pahurumende inenge ichiita zvinhu zvisina kururama. ZANU-PF tinozviziva kuti ine a strategy yayo yainoseenzesa isingarespect ma-human rights. Tinozviziva izvo, zvinogona chinhu chatinoziva, but the political narrative yatinayo the reason why we are on this political tug of war, it's not to develop the country. Tiri kushandisa inonzi stomach politics, and vari kunetseka vachagara vachinetseka, uye vari kurarama life yakanaka vachagara vachirarama life yakanaka. Hakuna nyika inonzi is the fastest growing economy in the SADC region isina currency yayo yainoti ndo currency yayo. Ine 95% ye-unemployment rate, 50% brain drain. Every energetic young person ari kutsvaga visa rekubuda kunze.
wonzi inenge ine massive growth pamusoro pe-economy. Ari kutaura ndiChris Mutsvangu, mukamubvunza kuti why utaura, ari kutaura ndiri kuaka manhize biggest plant yesteel. Ndo zvaanenge achitaura. Torai vana vacho, takapa vana tsamba dzekuti vaite chikorokoza. Tsamba dzakapiwa vana kuti vaite chikorokoza is a formula yekubudisa gold munyika nemaminerals. Ndava wese mwana ane claim yemine anotori collaborated nemuchina. Izvozvo tozviziva. Kumasvingo toziva zviri kuitika. Nzvimbo dzese idzidzi dzinenge dzine mines tiri kuzviziva kuti vana vedu pane vakomana vari kutoshandiswa nemachina kufamba vachitora maclaims kuti paitwe chikorokoza, and mari idzodzo dziri kubuda ndo dziri kuuya nemabriefcase. Ma-national transactions ari kuseenzeserwa, ari kutransactwa muma-individual pockets. Ndio saka muchiona umwe munhu anoita 20 million inenge iri mumba make, bhengi rinenge risina mari. These are the things that tinoda kuti ti-correct sevana veZimbabwe. But tinenge tiine political opposition isingakwanise kana kuteera a company iri kuoperata munzvimbo. Company iri kuoperata munzvimbo. It's just a basic law kuti kana uchioperata muno unofanirwa kuemploya vana vemuno. Asi kana uchioperata muno futi unofanirwa kunga ne-social corporate responsibility. Hatina opposition iri kugona kuenda kuno protesta, peaceful protest isiri yekuti bvisai government, yekungoti iwe uri kuoperata munzvimbo inei, why uchifambisa matrako ako muroad yakafa? Because it's your part as a partner yenzvimbo ino. Nekuti uri kuitira mari muno, gadzira road remuno. Corporate social responsibility hatina. Tinoita munhu anokombwa nepfuti muZimbabwe achikumbira pay yemari yakasenza. Hatina kana any political formation inosvika ichinosupporta kuti azviitike exploitation is just as good as colonization. Hatina. Saka, where are we going with Zimbabwe? We are not going to allow this thing. That is why ndakataura kuti as Zimbabwe independent movement, it's okay, whatever. We are not going to deal with prominence here. We are going to deal with the real issues on the ground. Tongounganidza vana murodhi tichiti ngavabvise government chete. That is not the only reason why we must protest in Zimbabwe. Ma-companies ese ari kuoperata munzvimbo vasiri kugadzirisa nzvimbo idzodzo. You will see kuti chii chichaitika. If the government wants to fight with the power of the people, they must fight us while we are fighting for our own rights. Izvozvo ndo zvatatozoita. Politics hadzitangire mugovernment, mucentral government, dzinotangira mulocal government. Haugone kuita munhu anotorashirikadzi nzvimbo yake yaari kuvaka ototanga kuvaka chikoro chake. Kesi yotorwa yoendeswa kukoti. Koti yoirasa ichiti is lacking merits. But inherera neshirikadzi dzaexploitwa naminister wamunonyatsoziva kuti ndiye minister wenzvimbo yakati. Hakuna munhu arikutaura. Makoti ari kuoperatwa neinfluence yepolitics. Hakuna munhu ari kutaura nezvazvo. It's nonsense. We must be ready to play politics kana tiri vana veZimbabwe. Kana tichida kushanduka, kana tichida kushandura upenyu, we need to fight the right war of politics. Inini, I will never allow that. We are not going to be exploited or to be the victims of political criminality rikitwa muZimbabwe.